vaenzi ngatimusimukai toda kukufarirai special people. Special people. Kana vari kupinda vari vaenzi ngavabve vangosimuka. Handina uyatsoona. Kana vari kupinda vari vaenzi havasi okay ndevepano. Vaenzi ndichakukumbirai imi maasha kuti mundivigire vaenzi ava vauye vamire pamberi pechechi. Vaenzi mirai pano vanhu vari kuuya kuzokutorai ipapo. Kana maasha akashota wakangoti ngware ngware wakachena ikutora mukana kuno ungoperekedza vauye kuno ndoda kuti vaperekedzwe zvino vanenge vakuperekedzana. Maasha ndokubira kuti mumire padhuze kuitira kuti mugotora vaenzi vangu ava makuenda navo kunzvimbo dzavo dzavanga vakagara. Special people, here's what we are going to do. Tonight, the self-introduction. Tell us your name, your status, where you came from, which church you go to. If anyone invited you here, you can mention with my invite wanani. But status, no baba, don't baba ningi, don't mkoma ningi, don't sister ningi, naika. Saka, tinoda kutanga nema ladies. Totoko tanga nema kabata mwana mumaoko. Hallelujah. Amen. Netwa babaradzi. Ndakoko mudzimai wangu. Simukai manda timokufarirai. Come on, kana usina jealous. Kana usina jealous. Let's celebrate here. Mstara Jesu, hallelujah. Mstara Jesu, amen. Ina ndifukuti kumuyenzi. Mstara Jesu, hallelujah. Naembopinda AFM kujope. Mstara Jesu, amen. Paspa babana mai makaburi. Mstara Jesu, hallelujah. Jope kusendwa. Mstara Jesu, amen. Saka ipazonu karapa tino watabu. Mstara Jesu, amen. Saka nakuchanda bana AFM kupindira. Mstara Jesu, amen. Bona ime bakuri. Mstara Jesu, hallelujah. Batile mundu akazotudza kuti aiwa aiziviyo yawaona iyo yakuitira Jesu, haleluya. Saka tichakati chikumana Jesu, kusara Jesu, haleluya. If you don't see brother Austin, kusara Jesu, haleluya. Yeah. Pana akaudza kuti aiziviyo. Welcome kuno. Inoitiyo. In case Father Chakudzai, that didn't tell. Right, people, I will allow a few of you, even all of you, to come. Muchi Father Vaenzi, please. Yes. Wonderful. Wonderful. Let's greet our visitors. Let's
give them a warm welcome. Wonderful. Wonderful. Right, today I'm proud of Jairamwiri. Unopota achiinda nekuti unenge ari kubasa. Vanonga zvangonakawo kuti Jaya zvireve muzukuru wangu. Asi nyedzi musanetseka kuti sei akasina kusungura. Zvangonaka iwe chikutaura navo uri pano. Uchingochekwa uchivatarisa uchivaudza vamwe vanywana havakuziva. Ndinogamuchira nezita Jesu. Amen. Inini to Brian Chipa, ndovimba vazhinji munoziva amai Chipa. Ndini mwana wavo wekupedzisira. Ndogara kuPretoria, South Africa. Sister, kana pane haina matira last born, my last born. Prayer almost answered. Ngatifanirei koma Chipa naika muzita raJesu. Hallelujah. Mwari wakanaka. Pane vamwe vanhu vanga varova vari pakati pedu vakaita sana Mimbai nevamwe vimbaisuka vanhu vakuone. Uyo unonzi Mimbai. Ngatimufarirei. Ndivanani vamwe vanga varova? Vanga varova vamwe ndivanani? Hapachina. Kumucheto kweservice toda kuita back to school naika. Musazondirega ndichipa pano tisina kuita back to school. We want to bless vana vedu. Handiti ndiyo Sunday yekupedzisira yavari kupinda vasati vadzokera kuchikoro. Next Sunday. Next year iri kuinda vana zvera. Mari? Next Sunday. Thank you so much. Satosvita next Sunday. Vamwana gevaida. All right. You are correct with next Sunday. After that, no problem. But Rakanaka tigare taita back to school for the sake of those who are traveling on Sunday. Dishoka. So after service, don't get back to school. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Look at your neighbor. Welcome to Fola. Welcome to Fountain of Life. Allow me, before preaching, to make special mention of our virtual church. Vanhu vari kutifollowa online, toda kuti tivafarire wherever they are. Mwari avaitire zvakanaka kwavari ikoko. Tinovafarira here church? Vamwe vana vakabva pano, vamwe vanhu vakangotolaikawo page redu. Toda kuti tivafarire vese muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Timbosimuka patakagara. I never knew how much it cost to see my sin upon the cross. Here I am to bow down, so here I am to worship. Here I am to say
altogether faithful, altogether wonderful, wonderful. Listen. Watiro kuda kuimbira panapa. Ndiye anotaura nomwe muimbi kuti akere pachigaro, akere pachigaro, Jesu mutsene, Ishe wematishe, akere pachigaro, akere pachigaro, Jesu mutsene, wagatendeka ishe wematishe, akere and the 24 elders vanoti mutsvene, iye anogara nekusingaperi, mutsvene, Jesu mutsvene, Ishe wamadzishe. You are holy. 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 Nakupai moyo wangu, chitai chakunona nao, datera taurai. Nazarura moyo wangu mwaru, nazamisa fungwa zangu
Simba,
kanisa. Ndakabirwa moyo wangu, wakanga ninao, ndatindi kuchimiri mwari we. Ndakakanganisa, ndakabirwa moyo wangu, ndeukumbira moyo wangu, ndeuchemera moyo wangu, ndeukumbira moyo wangu, ndeuchemera moyo wangu. Father, in the mighty name of Jesus, Baba ndinonyengetera wanaiva mukafamba napo muupenyu wangu. Ndakadzira moyo wangu Mwari, ndakadzira moyo wangu. Ndipei Mwari shungu dzepakutanga, ndipei Mwari shungu dzepakutanga, shungu dzakare. Vamwe taimhanya zvakanaka, pane zvakapingaridza sevhisi ino. Chitaurai Mwari, dzoredzerai moyo wangu, dzoredzerai moyo wangu. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Now, theme yegore rino inoti being elevated for excellence and impact. Hallelujah. Look at your neighbor. It are being elevated for excellence and impact. Theme inotuma uye itheme inomanikidza inotituma kuti tiite something. Hallelujah. I'm going to kindly ask someone to read from our theme scriptures, which are Daniel chapter 2 verses 2 to 3, yakutanga Isaiah chapter 2 verses 2 to 3, na Daniel chapter 6 verse 3. Daniel chapter 6 verse 3. Ndizvo. Isaiah chapter 2 verse 2 to 3. Matthew chapter 5 verse 13 to 16. We are going to start from Isaiah chapter 2 verses 2 to 3. Isaiah chapter 2 verses 2 to 3. Isaiah chapter 2 verse 2. Pamazuva okupedzisira zvichaitika kuti gomo reimba yaJehovha richasimbiswa pamusoro pamakomo, richakwiridzwa kupfuura zvikomo, marudzi ose achamhanyira kwariri. Vanhu vazhinji vachaendako vachiti, uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye achatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake, nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva Jerusalemu. Thank you. Can you read from the book of Daniel chapter 6 verse 3 only, and Matthew chapter 5 verses 13 through to 16. Daniel chapter 6 verse 3. Verse 3. Zvino Daniel uyu akapfuura. Right, somebody say Daniel uyu. The English version says this Daniel. Ukaona pakunzi this manje kuratidza kuti akutaurwa uyu ari a cut above the rest, atobviswa mune vamwe. Zvino Daniel uyu, tanga futi. Zvino Daniel uyu akapfuura Zvino Daniel uyu akapfuura vakuru namachinda, nokuti maari makanga muno mweya wakanaka kwazvo. Mambo akada kumuita mukuru woushe hwake hwose. Verse 4. Right, can you read from Matthew chapter 5 verses 13 to 16? Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse 13. Ah. Imi muri munyu wenyika. Imi muri munyu wenyika. Asi
but paita disaster, munyu wacho iwoyo wadurungunda, waluza its saltness. Ucharungwa neiko. Iwo ndiwo unorunga, worungwa nei. Hauchabatsiri chimu. Wava useless. Asi kurashirwa kunze, utsikwe na vanhu. Imi muri chiedza chenyika. Muri chiedza imini. Guta rakavakwa pagomo, haringavanziki. Nomwenje havangauchungidzi, vakauisa pasi pedengu. Asi pachigadziko, uvhenekere vose vari mumba. Saizvozvo, chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka, vakudze Baba venyu vari kudenga. May God bless the reading and the reader of His word. Hallelujah. Now, Kimi atakapiwa na president, then, being elevated for excellence and impact. Vaiva panapa, musiwe crossover, nakatsanangura kuti kana tikati being, kuratidza kuti zviri mu present continuous. Kurava kuti mugorerese iwewe paunenge uri, Mwari vanenge vachitokuelevata for excellence and for impact. Hallelujah. Hallelujah. Zvoratidza kuti Mwari vatori pabasa. Dzimwe dzenguva chero patinofunga kuti Mwari hatisi kuvaona, vanenge vatori pabasa. Ende pamwe pacho kuwana kutodemba nekuchema kuratidza kuti Mwari vakugwira, because hakuna chitunha chinochema, hakuna chitunha chinodemba. But kutodemba kwaunenge uchitoita tenda Mwari kudemba ikoko, because zvinoratidza kuti Mwari vakugwira. Hallelujah. Kureva kuti Mwari vachake vachibata basa pakati pedu kubva pazarurwa theme iyo payalonjewa, paitwa unpack na president kusvikira kumberi uko. Let's celebrate this man. Vaipinda pano vari youth, just stand up, say. Vaipinda panapa vari youth, iye zvino vanenge vari kubasa, saka kuchitumbuza east takafana kuvakweretesa kumwoyo. Ndoko anenge achipota achipinda. Just your name for the sake of others. Tikoni Mutokomera. Vatori tikoni Mutokomera, ngativafarei. Now, ndakatsanangura kuti elevated zvorevei. Kasitaura nyaya elevation, tikutaura nyaya ascent, inyaya uplift, rise, inyaya height. Kurava kuti rino gore, inyaya levels. Somebody say levels. Ita bururu. Tarisani pasai pako, uruti bururu kwatini mati, tarisa koko. Dini bururu wako number 1 pati, tarisa koko mati. Ita bururu. Gore rino. Ndikuzoita zvema levels. Mutauro kuti ndichapa zvema levels. Ndichanamata zvema levels. Ita nekuti gore rema levels. Ita ndichaimba zvema levels. In Jesus' name. Hallelujah. Now tikataura elevation, tikataura height, tikataura advancement, tikataura promotion, tikataura exaltation. Vana rinoti excellence. Rinoti excellence inoreva exceptional. Kureva kuti toda kuita zvinhu zviri exceptional. Uyo anga ane mweya uri excellent maari. Kureva kuti anga ane mweya uri exceptional maari. Daniel anga ane spirit iri exceptional. Iwe gore rinoti kutarisira kuti uite zvinhu zviri exceptional. Zviri exceptional zvinogona kureva futi kuti you are standing out. Unofanira kuita stand out. Haufaniri kuita blend in. Haufaniri kuti handozvinoita vasikana vose. Haufaniri kuti chero. Kuna chinonzi chero. Kabvunza nomurume wako muda kutengerai bhutsu yakadii, usati chero. Zvirinani kana usingazivi, gugula tsvaka mazita ebhutsu. Rino gore hatisi kuzoita chero. Chero ndedecorator. Chero ndadaya. We are shifting dimensions. We are shifting levels. Chero kuchikoro kwaunenge uchidzidza mana, hatiri maresults chero ndapasa.
atidi rino gore kuva excellent, kuva extraordinary. Kurati rino gore tauya nemuchiso kuchetaka extra. You were ordinary, but tauya neka extra kacho. Kurati you are going to stand out in whatever you do. Are you here? Hallelujah. Akana chiti excellence. Tukutara mabsobe zili premium. Tukutara mabsobe zili world class, zili top notch. Kurati gore rino igore rekuti tisimudzirwe naMwari tigoita zviri excellent, zviri top notch, tigoita zvinoita stand out, tigoita zviri premium, zviri world class, zviri exceptional. Excellence zvinoreva greatness, ukuru. Tikuzoita zvinhu zvine mumu. I always say if you cannot do great things, then do small things in a great way. Kana tikati excellence tikureva mastery. Mastery zvinoratidza kuti wakachimaster chigemu chacho. Chekunamata uri kuzochimaster, chekupa uri kuzochimaster. Now kana tichiti excellence tikureva caliber. Vanhu vari excellent are people of a caliber. Tikureva distinction, madhiki rino gore, even pakunamata toda vanorova madhiki. Hallelujah. Look at the neighbor. Rino gore hatisi kusapura. Tikureva superiority, tikureva outstanding, tikureva virtue, perfection. Kureva kuti hatiri kungoita nje, toda kuita zvinhu zviri perfect. Toda kuita zvinhu vari kunzanga ane mweya wakanakisisa maari. Toda kuita zvinhu cosmetics mukati muno. Finishing yacho inenge iri cosmetics. Toda kutaurira we are going to decorate even the walls of this temple. Toda kuita zvinhu zvakanakisisa nokuti matiri mune mweya uri excellent. Hallelujah. Ndosaka makaona vakomana ava vakatosimudza bhaa pakuridza. Takatonanga kuri excellent. Nevaimbi takutozoimba zviri excellent. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The word excellent rinoreva zvine eminence. Somebody say eminence. Amen. Kana tikati impact tiri kureva zvinhu zvine mashockwave. Ita shockwave zvinobaka-baka. Ita gore rino tiri kuzoita zvinobaka-baka. Tarisa neighbor wako, ita neighbor. Ita rino gore uri kuzobaka-baka iwe. Kuna vamwe makuru asiriasi veoresha ndepano ndekupi hatizivi zvokufundisirana ndozvikashanda manje. Kana tikati impact tikureva impression. Toda zvinhu zvine impression, zvine force, zvine sway, zvinhu zvine effect, zvinhu zvetingati zvine influence. Hallelujah. Hallelujah. Now gore rino kana tikati elevation tiri kutaura pamusoro pekusumudzirwa. Amen. Anosimudzira hausi iwewe, anokusimudzira ndiMwari. Akacheta mweya uri excellent ndiMwari muna Daniel. But Daniel akabva ava neimpact. Character yake yakava yeintegrity nekuda kwethat excellent spirit. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Somebody say integrity. Ivara rinobva pavara kumathematics rinoti integer. An integer is a whole number. Kurava kuti inhamba yakakwana. Saka tikati integrity tikutaura kukwana. Tikuda vanhu vane character inoratidza kuti akakwana nekuda kwemweya uri maari. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now elevated means we are moving up. Tiri kusimuka, tiri kukwira. We are stepping out of the status quo. Tiri kubuda mumidioka mune zvinhu zviri pakati nepakati. Ndosaka Bhaibheri richiti ndinoziva mabasa ako iwewe. Haupisi, hautonhori, uri pakati nepakati unodziya. And the Bible says, I will spit you out of my mouth. Now, atidi vanhu vari pakati nepakati, tinoda vanhu vanopisa pamweya. Look at your neighbor, ita neighbor, usadzime.
Now we are being lifted into a higher place of purpose. Kureva kuti mwana mumwe ane chinangwa chaakaunzirwa pano naMwari. Ukaona munhu akanyarara muchechi, usamushora nokuti pamwe agoni kuvamba rwiyo kana kurubvumira, pamwe agoni kuridza gitari, asi munhu akanyarara iyeye pamwe ndiye ari kutofainenza kuti magitari acho arire. Kureva kuti mumwe nomumwe achakwana pake, asi iwe unomhanya uri muleni mako, mhanya uri muleni mako, usashora vanhu vari kumhanya vari mumaleni avo. Hatingamanyi tese paivheti imwe chete. Kune vanosprinta, regai vasprinte. Kune vemarathon. Gore rino vemarathon vachake vachimhanyawo marathon in Jesus name. Slay in your lane. Tiri kuti mumwe nomumwe ari panzvimbo yake. Daniel was singled out. Ari kunzi this Daniel. Handizivi kuti pafountain of life pakagona here kunzi this Stephen, kuti this Michael, kuti this Lauren, this Doreen, kuti this Rumidzai, kuti this Cheta Kastaramo. I don't know kuti pakanzi pafola kunzi this Simon here, pakagona here kunzi this pachire waiwewe manje. But panapa panzi this Daniel. Ukaona panzi this kureva kuti munhu uyu atosiyana nevamwe. He is unique. This can it spell out uniqueness? Jonathan, he was rare. Let me tell you something about value. Munozviziva kukomesa kuti one of the characteristics of good money is scarcity. Kureva kuti kusawanikwa kwemari kuratidza kuti mari iyoyo ine udzamu, ine uremu. Hello people. Izvezvi yusa ukasarirongera paunoribata, haugara wakaribata guru. Unozviziva zvandiri kutaura. Yusa muenzi kumba kwenyu, anouya once in a while. Kureva kuti newewo, you are going to be rare. Teerera mwanakomana, you are going to be rare. Nemusikana achawanikwa newe, achafara because you are unique, you are rare, you stand out, you are cut above the rest. Can staura newe mwanakomana, shout amen. Amen. Now, iyi timu iyi ichasiyanisa vanhu. Now, iyo excellence ine opposite. Chero iyo impact ine opposite. Chero iyo exaltation itori ne opposite yayo. Amen. Elevation that ine opposite yayo. Kureva kuti kana pane vachasimuka, zviro kwazvo vanenge vasina kutevedzera zvinosimudza vachanyura. Chimwe chinosimudza vanhu iobedience. Munomboziva zvinoita Mwari. Pamwe anokupa mubereki mupfupi kwauri iwewe, anokupa mubereki mutema kwauri iwewe, anokupa mubereki. Ndiri kuona mufana uyo ari kuseka, iwe neta ndichapedzerana tamuti akareba kuti dare ndikasumuka vanhu vakuona, ari kuseka. Abba anakirwa is much taller than me, it is my firstborn Karabas. Abba aseka. Mwari vanokupa mubereki mupfupi kwauri iwewe, vanokupa pamwe anoita sakapusa kudarika, vanokupa mubereki wawakadzidza kudarika. But zvimwe vari kuda kutesta obedience yako. Unoziva kuti vasvika pamba mubereki mupfupi, vana vese vakareba kukudarika. And umane voice diki ndiye mubereki. Mwari vachida kutesta obedience yako, nekuti obedience ndio imwe inokonzera kuti vanhu vasimudzirwe naMwari. God exalts the humble, asi anodzikisira vanozvikudza. Pride inodonedza, humility inosimudzisa vanhu. Kana uchida kuti gore rino Mwari vakusimudzire, teerera those in authority. Makambona kuti mangwarira takaita ndika, if I tone down, if I dress down, ndongopfekawo nekusatai ndogara pasi, tosagara pamacheya, toya togarawo pamakagara yawo mvana. Chero tikada unogara kudeki,
visitor ikanzi tendekawo kufunga kuti pastor pane vanotendekwa maybe nekuti vanotaura faster kana kuti vane face dzakajeka kana kuti vane zvimiro kana kuti vane complexion. Vandoda kutaurira dzimwe nguva anointing haifiti. Obedience inobatsira kuti usimudzirwe, and pamwe pacho Mwari vanokuchetera zvakasvidzika kuti ugosvika paunozvidza. Now pane vakaseka mhanza, and for sure yaiva mhanza, it's not a spiritual mhanza. Aiva nemhanza, but pavakangoseka kudai vachiseka mhanza, mapere akatongobuda, hatizivi kuti akamanufactura kupi, akakaruka mapere avapo akaita dhivhawo vakomana. Why? Nekuti vaseka zvisingasekwe. Rino gore pane here anoda kusimudzirwa naMwari. You need to be obedient. Look at your neighbor. It's a neighbor. Be obedient. Vamwe vanhu vanoti ndoda kuteerera Mwari hatiteereri vanhu. Shamwari, ndakazviona kuti pachivanhu chedu ukanzwa munhu achiti handina basa nevanhu, ndiye ane basa navanhu. And handenditi navo, ndokuudzai imimi vana baba, ukaona kuti handisina basa newe ndichakudi achichema, haasi kuti hachakudi, chaasingadi nezvauri kuita. Zvikureresa zvimwe zvoda kuita preta chaasiri kuda nezvauri kuita izvo. Ukaona munhu achiti handina basa nevanhu, ane basa navo. Ime kumana unoziziva gore rawakarambwa nemusikana mushini wakati kudini handa basa newe kushanda kwaro. Wainepa, watadza chete kubudirire. Saka iwewe une basa nevamwe, une hanya nevamwe, you are not an island. Imi handigoni kuzviparidzira panapa. I need you to say amen. I need you to come to church. I cannot pastor mabench kana machair. Ndinotopastor vanhu kuratidza kuti I need people. Chero iyewe you need people. Listen, the best investment you can make in life is to invest in human resource. Kuzviinvesta muupenyu hwoumwe munhu chiziva kuti wagona. Muri kureva pastor, imi vabereki ngatifungei generationally. Zviri nane kugara muimba yemagamanga asi ndichibhadhara fees yevana kuchikoro chinodhura. Hauna kundinzwa? Zviri nane kudhiraivha mota yemangamanga asi vana vachidzidza pakanaka. Ukaona mota yaunodhiraivha iwe ichidhura kudarika fees yevana, maybe vachashoma. But kana vakudarika 3R, indisa vana kuchikoro chakanaka. Vanokubatsira iro. Pamwe munozoblema mwana izvo hamuna mugadzirira future. Gadzirai vana venyu future in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Now excellence is real perfection. And this perfection is achieved through giving our very best. Our very best in every sphere. Kungava kubasa, kungava ma-relationships, ingava worship chaiyo. Give your very best. Regai nikuudze imimi vari kudanuka muchiita kubva mune relationship ipinda neimwe. Give your very best. Be the best version of yourself. Ezvi vanhu vakanditarisa rumwe wanokurashika une tsika yekunamati Mwari ndipe mukomana wakanaka, Mwari ndipe musikana wakanaka. Iwe shortest prayer, Mwari ndipe yaakafanana neni. In simple terms, be that person you are looking for. Unotarisira kuti shamwari yako ite munhu kwayo, iva munhu kwayo kushamwari yako. Unotarisira kuti murume wako aite munhu kwayo, iva munhu kwayo kushamwari yako. Give your very best. If you want to achieve excellence, give your very best. Look at your neighbor. Be the best version of yourself. The best way to look for a good friend is to be one.
The best way to look for a good husband is to be a good wife. Love is like a tennis ball. What you racket against the wall will very fast come back to you. Love is like a bank account. Your withdrawals are affected by your deposits. So in life, learn to deposit. Learn to invest yourself in human resources. Ndikuti bata vamwe zvakanaka. Uchitarisira zvakanaka, bata vamwe zvakanaka. Ndikuti musikana anosevenza kumba kwenu, iye musikana webasa, mubate zvakanaka. Zvakaima kuda kuuya kuzonyepedzera kuno muchechi. Anokuzivai musikana wekumba kwenu. That's all right. Learn to affect people. I'm not about here. Oh man, I'm not going to tell you, but you must have a drive chip. My trainer. I'm not our house with the shoes open. I tell you, Hallelujah, Pastor. But I love Shakanaka. Now you know about the brother to woman or pan. Everything I know Chipata say chak. Learn to affirm people. If you are a boss pastor, learn to affirm people. Vakaita Shakanaka, varumbidzero. Tine vanhu vanonyima rumbidzo. Unyatsoona kuti papashadwa paiwe unongonyarara. Learn to affirm your husband. Learn to affirm your children. In Jesus' name. Amen. Amen. And learn to give your very best in life. Being lifted by God, elevations are being lifted by God into a new platform, into a new dimension, into a new level where we can see further and hear clearer. Chinoita kuti usaona zvakanaka nekunzwa zvakanaka ilevhora unogara. Ukagara mubani hauoni kure. You need to be elevated kuti uone zviri kure. Amen. Uzati mwenzengu wacho pastor vakati ngati vake apa. Anoti vatituka. Vati hamudi nemari. Ilevhora unogara. Rinogore mwanangu. Tiza neupenyu hwako kana munhu akauya nenyaya dzemakuwa. Tiza neupenyu hwako. Taura nyaya dzaMwari, taura nyaya dzemari. Inifoni yangu ikaringa, ndinofunga kuti mari yangu yaita kana kuti prayer request. Phone, by the way, business gadget. Yako inozara nemakuwa. Inozara netunyaya dzina basa. Unotojoina tumagrupu twenyambo. Ndokuona neuriko. Uchikekedzera unongoko pagrupu rokuchechi chero pakasendwa chi unenge wakanyarara zero. Not this year. Look at your neighbor. It's a neighbor. Not this year. Excellence means perfection. Doing things mindfully, wholeheartedly. Kuita zvinhu nemoyo wose, tichizviita nemifungo wedu yose. Impact. Kureva increasing your sphere of influence. Whether it's through a smile, through a helping hand, through a bold project, we are called to leave footprints that point others to Christ. Hallelujah. Nasi toda kutaura kwenguva pfupi nyaya inoti a step out of the ordinary. It's a neighbor. A step out of the ordinary. In Isaiah chapter 2, verses 2 to 3, Muna Isaiah exhibit a picture of a future where God's presence is unmistakably
emphatically central to the world's life. Iri kuratidza kuti pane nguva yekuti umambo hwaMwari huchasimudzirwa zvinooneka uye huchakosha pakushepa mararamiro anoitwa pasi rese. In other words, pano Isaiah ari kutoprofita. Now the phrase yaari kushandisa yaari kuti gomo reimba yaJehovha, the mountain of the Lord's house, in verse 2. Language iyi iri kutendeka kana kutsanangura the meeting place between man and God. Because tikataura nyaya yemakomo, because pane vatovako nhasi makuseni pano vako gomo meeting place yemunhu naMwari. Ndosa vachiona madzibaba edu aindobayira pamusoro pemakomo. Ndosaka uchiona story yaBalamu naBalaki, ahaiwa anoenda pamusoro pegomo kuti ndigadzirire maonta usacrifice mhuka, because haugoni kuplesa kana kukesa usiri paonta. And maonters ainyanyovakirwa pazvikomo. Kana titava gomo tiri kureva place of encounter between man and God. Saka kuti gomo raJehovha richasimudzirwa, ari kuti the place of encounter yemunhu naMwari ndo ichasimudzirwa. In other words, ari kuti the temple of God ichasimudzirwa. Zvino kana pachinzi tembere kana kuti the mountain kana kuti meeting place of God, nokuti is the mountain of the house of God. Now when it's about the house of God, Mwari agari mudzimba dzinovakwa namaoko evana vevanhu. Anogara mudzimba dzaakavaka iye. Kureva kuti kudii pastor, Mwari anogara muvanhu nokuti vanhu havana kuvakwa. Don't you know that your body is the temple of God? Saka chiri kuda kuexaltwa is the church. Chiri kuda kuexaltwa ndiwo akatitarisa. Amen. Saka timiirura kuti isu tisu tichasimudzirwa. The influence of God, the impact of God, the aura of God is going to be exalted. The mountain of the house of God is going to be exalted. If the mountain of the house of God is exalted, which means even the house on the mountain of God is obviously exalted. And they are exalted church chaitika, nations are going to flow, which means the church is going to be so influential. The impact of the church is not going to be ignored. It is going to be felt all over. Those are the and nations will flow. But attractwa. Nekereke asimudzirwa. Hallelujah. Hallelujah. Utsapasa pamuti uri mweje wewe. Mutaro kuvheneka. It is better to light a candle than to cast the darkness. Usatuka lima lighter candle. Or better still be the candle in your dark. Remember, arise and shine, for your light has come. Kukaita rima kuranza kuti iwe, you are a candle in the dark. Hallelujah. Look at your neighbor. The neighbor. Veneka iwe. Now, the mountain of the Lord's house, ichasimudzirwa. The kingdom yaMwari ichava above all earthly kingdoms. Kana titaura ma earthly kingdoms, even the financial, kana the economic kingdom, inenge iri pasi pe influence yaMwari. Ma kingdoms ese valikani ari kunzi achava pasi. Umambo hwese kureva kuti all governments will be under the government of God. Hallelujah. Hallelujah. And zvadaro
nations will then flow towards the mountain, the mountain of the house of God. That mountain will attract nations. Kuna vanhu vakawanda vakamirira kuti iwewe uite exhibit your excellence, uratidze impact kuti vagouyawo kuna Mwari. Rinogora hatiri matestimony ekuti kumba kwedu dzidza rese ndini ndogara kawandirwa nyasha naMwari ndinonamata. Takuda testimony yekuti kumba kwedu ndini ndakatanga asi tava nevazhinji vanditeerera nekuda kwokuti ndinonamata. Hatichati kuti muraini redu rese kustreet ndini ndega muKristu. Takuda kuti muraini rese ndaiva ndega muKristu asi vazhinji vanditeerera vauya kuna Mwari nekuda kweupenyu hwangu. In Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Kurava kuti pari kuratidza kuti ushe hwaMwari huchasimudzirwa through you to an extent yekuti vanhu vazhinji nendudzi zhinji dzichauya kuna Mwari nekuda kwako iwe. Now, story ya Daniel was in exile. Amen. Ari mubatwa Daniel, but kuva mubatwa hakuna kumudefine. Don't allow your surroundings to define you. Be yourself. Ramba uri iwewe chero wakakomberedzwa nezvinhu zvisina kumira zvakanaka. Izvi hatidonha vanokublema mamiriro okunze. Vanhu vapedza mutoriro, okay, tazvinzwa. Vanhu vapedza mutoriro ko iwe uri kuitei? What are you as an individual doing? Makamboona here kuti when you point a finger at other people, most fingers are pointing at you. Patinodai zvizhinji zvakatendeka inini. Ende kana uchiti uyu ndiye munhari, Rome ndiye mambara, guess what? Uri kutaura chokwadi. Mambara ndiye akatendekwa nezvakawanda kupfuura wani. You need to change. If you want to see a changed nation, vangani vari kunamatira Zimbabwe kuti ngainake, takawanaka iwe. Nokuti iwe munhu kana wadurunguta, unorungwa nei kuti uchirunga nyika yetu? Unzwa mwati, ndokutonga nyika iko, tikupeiwo pagare paya, tikupere motaketi. Yako mungasakonderana musumwe. Tonomuzvaka kuti hakusina vakuru venyika makonderana mukati momo. Nemaitiro enyaya zvokwadi inini muchipopota timokuitai president just for a day. Nyika inodziya pa. Takawanaka iwe. Pray for yourself to be excellent. Pray for yourself to make an impact. Makabona kuti nesimbe dzinenge dzikodemba anangogara. Munomboziva here mimi kuti kushayikwa pamabasa iopportunity yekumeka mari yakawanda? Ndiri kuti kushayikwa kwamabasa iopportunity yekumeka mari yakawanda. Dande kambe huku dzaunodya unotenga kwandiri iwe kwawakagara wechokukonesa kuchengeta dzako hapana. Asi chimwe chacho ndekuti ukazochengeta mari ini ndinoshaya paya. Muri kuti chii pastor? I'm just trying to tell you, haso inobhadhara kudarika kubasa. Kana kusina basa, create basa racho. Be part of the solution that you expect to see. Ezvo zvinanga iti ndaizviziva kuti hatipedzi. Waiti. What contribution have you made? Waregister here impact iwewe une zvawaita here rinogoreva rikati ndoda kuti uzviseche ndere introspection kutarisa kuti ini ndaitei. Mira ndikuudze vanhu vatatu vasiri right vangakukanganisa upenyu hwako. Ita me, ita myself, ita and I. Garai meeting kugadzirisa. Hallelujah. Daniel ari mubatwa
But brain ya Daniel haisi in captivity. Vanhu vakakurasa chirega kurasika. Amen. When things go wrong, don't go wrong with them. Daniel alimubatwa, but brain yake is not in captivity. Mweya wake hausi mu captivity. He had an excellent spirit and in captivity. Akaita defy the odds. Kureva kuti nyangwe kubasa kwaunoshanda kuna bosi ivavo vasinganamati vasingazivi Mwari, you can still stand out. You can still be top notch. You can still be excellent. You can make an impact zvisinei kuti uri papi. Hazvinei nekumhuri yawakazvarwa zvandokutaura izvi. Iwe pokuzvarwa hauchuzi asi pokugumira unochuza. Hauchuzi pokutangira unochuza pekugumira. Amen. Vabereki havavhoterwisa kanzela, but future unochuza wega. Vabereki vangu ndo vavo. But iwe status yevabereki vavo haisiyo future yako. Zvimuchekerezha. Unomboziva kuti dzimwe dzenguva vabereki vanoshaisa zvimwe zvinhu vachitsvaka kuti iwewe ubudirire ende hautombozvoni. Moziva kuti vabereki vazhinji vakadai vachifamba nemota kwadzo vachigara mudzimba kwadzo, but vanenge vari busy vachibhadharira ende anenge achijoka tichangobuda mukilasi munowana klasi yese yaoma mbabvu nokuseka. Asi kune vanhu vari kutora maresources aigona kushandura dzinza vachicheka vachipekeja kumunhu one community. Be excellent kugeneration yekwenyu kudzinza kupi be excellent. Hallelujah. Hallelujah. And this Daniel, then this Daniel became distinguished. God, he became favored, he became preferred by the king because he had an excellent spirit in him. And the king planned to set him over the whole kingdom. Because I'm in charge of the whole kingdom. And the kingdom, one king. I'm praying for you to be better than me. Success, you know that the leaders give birth to leaders. Ndikuti ndikunamatira kuti iwe une nani kudidarika. Urarame zviri nani kudarika inini. Unamate zviri nani kudarika inini. Ndio zvinoratidza kuti as a father ndakudirira. Are you here? Daniel, anoratidza kuti anga akasiyana nevamwe. His character stood out. But say character yake just stand out. Aiva neshamwari dzake. Daniel ane shamwari dzake dzaiva nadzo. Shadrach, Meshach, Abednego. Dzaiva shamwari dzaDaniel. Iwe handizivi shamwari dzako because your vibe attracts your tribe. Vibe yako ndio inoattract tribe yako. Look at the neighbor. Your vibe attracts your tribe. Oh, no, uchamata murume bora ngoma. Uri kutanga nemambo ora ngoma. Pakati pemambo ora ngoma, wani uri chakuchusa. Why? Because your vibe will attract your tribe. And we will be led to all your story, even the messy chapters of your story. Ndikuti story yako iri pamupakanyangara usanyepa. Life yakafanana nenovyo. Ine mapeji mamwe anosedza, mamwe anosuwisa, mamwe anochemedza, but learn to own your story holistically. Because behind every glory is a story. The story might be ugly, but one day your destiny will be beautiful. Because
in his own time, God makes all things beautiful. Amen. It's a neighbor. Own your story in order to attain your glory. Kuna nanda kulira sana ngoshanda. Inaunoserenza mwanangu. Enda eshishi tinamwe vanhu vanoti ndakapedza chikoro. Ende unonyepa achiperi. Paunopedza form 6 ndo panotangira chikoro. Do you know that education usually starts after learning? Learning process you acquire knowledge. Education is the right application of the acquired knowledge. So welcome to education. Amuna pledza kudzidza. Tinofa tichingodzidza. But here unoti wakapedza chikoro, what are you doing? You are just seated. And you muone mandiro anoita shasha dzakagara mabhegi. Kudzinganisa skate kuti asacha tsvaka neri pawaya kuti haina munhu mukati. Asapa pana pundutso ipaisadza kuvakomana atye mukonde wose kudai Yesu kuti anondobreka. Anobreka nemukonde kudai kuti matitire itsano panapa. Uye zvigondora zvati kure zvitaurire kuti bamini wayawayai. Atutaura kuti munhu angati iwo wapedza A-level wakagara achiti ndoita newe ndine 10 years wakagara uchiti ndakapedza chikoro hakuna zvokuita. Ukashaya chokuita chinokuwana. Hazvichati mabasa zvavangogara sadza kuvakomana. Vakomana vaita chii? Rino gore ndere excellence. Pota uchiuyawo nemari papa. Jeremiah mamened feet hashandi ma-MF. Unotenga zvese kungopinda mubhazi chete. Chibage uyai nacho. Chamunotenga masense chaviwa nguva ichi. Munotenga nechakashova chakashisha. Makagona kuti simbe nekudya matwins. Rinogore, you are going to work. Look at your neighbor. Uchashanda. Makagona kuti kune vanhu vanofunga kuti vanhu vane zvinhu vanodada. Imwe mota ikapaka panzapa meso akawanda rinogona kuti chii. Asi mazhinji ari vanodada. Step yangu. Zvakanaka zvine nzeve ukazvinyaya zviuri pamwana. Learn to work. My busy body. Everyone in life is busy. The difference is some are busy doing something, some are busy doing nothing. This year we are going to work. Rino gore udzakasai pamutichashanda. Panopleja vanhu vamwe vanogumbuka vamwe vachipleja. Uyu aita stand out. But imwe inyaya yekambani yaita kipu. Shamari dzaiva nadzo. Ndichipedzisa, let me give you a few takeaways. Impact out lasts income. Impact inopfuura income. Income ndezvawagashira, but impact ndezvawakonzera nokuda kwezvawagashira. Hauna income hombe, unoda impact hombe inopfuura income yawawana. Am I talking to someone? Yes. You can do great things with small resources. Are you here? If you learn to invest, and I always tell you, and I will tell you this, but not for the last time. Usa Shekama sofa no durami by Kuroja. In down the rest state. Saroja for more than 10 years. Change.
Amen. Hallelujah. Just as wheat grows in the dark, so does character build in darkness. It's time for your character to grow. Character inokura kazhinji uri pana negative. Makabona here kuti Mwari mukuda kwako kunoonekwa kana watsvetwa mukona. Mukasasvina fruit hamuzivi quality yako. Tine malemon akafanana nemaorange, hamumazivi here. Wakatarisa unoti orange, nyamba lemon. Tinorisiva sei ngarisvinwe. Kana wasvinwa iwewe ndopatoziva kaliber yako. Ndopatoziva quality yako. When you are in trouble, ndopatoziva kuti ndiwe ani. Eta neighbor wasvitswa. Kindness is the highest form of leverage. Kana uchida kubounce tennis ball, spring inokubetsera kuti ubounce ikindness. Moyo wakanaka, ispring inokubetsera kuti uelevate. Alright. Ukaita moyo wakanaka kugore rinowatsika paspring bro, uri kutozosimuka. Zvese zvakutsipirira iwe, the deeper the suffering, the higher the glory. The longer the period, the greater the testimony. Hallelujah. Saka kindness. Somebody say kindness. Is the highest form of leverage. Your reputation is the currency that never devaluates. Ndikuti unhu hwako iwe, unhu hwako ndo mari inotenga isikafi yakadonha mutengo womunhu. Inonzi corruption. We will be very poor. Agatore character yako iwe ita ini. Yako character iwe manje. Yonzi ndo yakutenga kwa Zimbabwe. Taitenga. Character is a currency that will never devaluate. And there is no Gora Tilusha. There is no noise in the corridors of excellence. Kana vachishanda hapana noise, and vachishanda nemoyo hakuna rusha. Hallelujah. Hallelujah. Growth beats comfort. Usafarira kwa comfort zone yako. Kura. Look at your neighbor. Kura. Courage is the shortcut to growth. Daniel and other courageous are easy. Iwe tutaura pamusoro pemuna yale my friends. I'm not you patema chirewo chokuti everyone knew down panokorera zvakare. Vaurova mumanzi wakamotodzana nemutukensle. Manzi vabva topfugama. Vamwe vanosara vakamira wena. If you can't stand for what you believe, you will fall for everything. You will fall for anything. Amen. Better stand for what you believe. Miririra chinamato chako. Pakadzi vanonamata itisu. Pane kuregererwa ndichinzi nekuti hasi kunamata. Pazvakapresa ndo pazvakablesa. Namata chinhu zvakaoma. Hallelujah. Dream big, start small, act now. Iva nechiroto chikuru. Wava nechiroto chikuru. Tangira padiki ipapo wanapokutangira. Wetanga izvi. Unenge uchimboplana muzere kuno unoplana gore chitaka mari solution dzangu gore no. Mari solution. Madhari ese mari solution dzangu gore no. Anongolaino hapana kana wachata entiwo. Kungocheta chete. Kungocheta hapana action. Iwe. Inspiration plus motivation minus perspiration equals to desperation. Ukaita basa rokudzidziswa womotivetwa iwe usingashandi ukasafumira ufumi ukasafamba hazvifambi.
Get up, start doing something. Uchibva pano usakondobreka. Takaona mata kuti mari mubatsirei. Rinogoreka ndiitewo something. Tabva kubasa musabereka manewspaper. Itawo business proposal. Amen. Hallelujah. Alright. Kuna meti kwanzi isu tiri chiedza chenyika. A city built on a hill cannot be hidden. Kurava kuti isusu already takatobva murima tikauya muchiedza. Kurava kuti wakatovako pakakwirira iwewe. Haugoni kuvanzwa guta rakavakwa pakakwirira harivanziki. Ezvo zvimwe munhu anenge achiti kumanebhazi ake kuti ndini Jesu. Takachitomhanya nange mutange takatarira muna Jesu munotarisa ndingaita sei. Ina handisi mari kai. Musati kunamata kupusa. Tidzigamirei tiri Mwari. Nai mitsamba yekufundo kuuya yakatakura nyaya dzemabiko kunonzi kune mashoko. Handitaura muzitaura muzotopa mazita evanhu. Kune mashoko aningi. But kana uri kuchaka kunonzi kune shoko. Rekuchaka ishoko. Asi matare anonzi mashoko. Tsamba ine 1 tone. Itsedza uchaverekwa zvakanaka kana unoverekwa zvakaipa. Tsime rimwe chete haribudisi mvura inovava neinonaka. Tiri chiedza, vheneka. MaKristu musademba muri pakati pevanhu vasinganamati. Vapedza kudemba unoti but. Ukangoti but vanoziva kuti sentensi yasiyana. Woti kudemba kuna Mwari. Tamba kutoparidza, haikunokwira mubhazi vamwe vachinogunun'una nekupuputa nekutuka nokushora. Iti asi kudenga kuna Mwari. Kana kuti vadikani pane one chakanaka chandakaona munyika ino yeZimbabwe. Ndechekuti nyika ino inodiwa naMwari. Kuva tiri kuchema zvedu but hatiraramisa ndiMwari. Chatisvika pano inyasha. Tiri kuti iwewe your influence must spread. You must win souls through your impact, through your excellence. Zvikazi tiri chiedza vakaturi dzimweni jewesa pasi pedemo. Vanocheka pakakwirira kuti uvheneke. Let your light shine before riri mauriwe. Mune light riri undefeated riri mauriwe. Unosara kuti dzimwe dzenguva unorasisa Jesu ari mauri. God has given you too much. You've got too much to work with. You've got more than enough of the resources. You are wired for greatness. You are wired for dimensions. You are wired for excellence. You are wired for impact. You are wired to stand out. You are wired to be a cut above the rest. You are wired to step out of the ordinary. Kubva nhasi hausi kuzoita zviri ordinary. Kubva nhasi hauchaendi kunzvimbo dziri ordinary. Kubva nhasi hautambi nevanhu vari ordinary. Kubva nhasi you are going to have my results are excellent. Ndoda kuti tisvike petinonamata kuti everybody as an individual maari muve ne-an excellent spirit. Our prayer point for today, they munamatirira ma individuals.